Hurumende yenyika yeZimbabwe yoisa mutemo mutsva unova uri mutemo mutsva uri kusangana nepamunicipal police power mushure mekunge vopiwa mvumo semvumo iri pamapurisa eZimbabwe Republic Police. Kusangana kwatinoita pana pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata zvakasiyana siyana zvinoitika munyika yedu yeZimbabwe, tichiti if you are new here, subscribe and also turn the notification bell. Zora nasi tauya tichitaura pano paHarare Networks nauye a new bill to extend municipal police power, establish a city court, municipal enforcement of by law to introduce apprehension, investigation and prosecution of offenders. Muri Zimbabwe vanova vari mapurisa eCity Council vaive ruzhinji vaivaziva vachifamba vari kune vedzimotokari pamwe chete nemavendors, asi nhau yavo vaingobata vanhu ava vachitora zvinhu vachizviisa kumaoffices avo eCity Council vasina mvumo yekusunga. Asi iko zvino vopiwa mvumo mushure mekunge hurumende yati vane chisimba seche mapurisa eZimbabwe Republic Police, vachiti munhu wese achikora mutemo yekanzuro achanga achipinda mumaoko eusungwa achizoendeswa kumadzitare edzimhosva nemapurisa ekanzuro aya. Zvaita kuti zvigotaurike zvichitenderedza munyika yedu yeZimbabwe nekuda kwekuti mashoko aya akaziviswa mushure mekunge pakaitwa cabinet meeting zvikaitwa cabinet approval pamusoro pechiitiko ichi. Vanhuwo voiso mufungo yavo pamusoro pechiitiko ichi, vamwe vachiti acceptable move, at least now we will have professional police that speak our local languages. Vamwe vakati police need good funding in order for them to work properly. How do you expect a police officer to live on $200 pay? So ndo nhau iri kutaurika pachiitiko ichi. Tichidzokera mubepa nhau iri kuziviswa necabinet approval, municipal police and courts bill to extend local law enforcement power. Zimbabwe cabinet has approved the proposed municipal power and court bill, a piece of legislation that could significantly change how local authorities enforcement by laws and administrate certain municipal offense. According to the Minister of Information, the bill is designed to strengthen local governance by giving municipality clear legal frameworks to establish professional municipal police service and dedicated municipal courts. The proposed law is based on provisions already contained in the Urban Council Act and the Rural District Council Act, which empower local authority to regulate matters within their own jurisdiction. Our government says the new bill aims to improve service delivery, strengthen public safety, and enhance access to justice by creating more coordinated local enforcement structures. If it passed into law, municipality would be able to establish dedicated municipal police service responsible for enforcing council bylaws, managing traffic, improving community safety, and helping prevent local crime. One of the major features of the bill is that it expanded municipal enforcement power. According to the government, municipal police would be able to apprehend individuals suspected of violating council bylaws, investigate alleged offense, and support the prosecution process in matters that fall under municipal jurisdiction. So muri Zimbabwe ndona wiri kutaurika pamusoro pechiitiko ichi inova yauya ichitaurika munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu vachiti gore rino zvichaitika nevanhu vekanzuro ava inenge iri nhau yekuti pachange pane zvakasiyana siyana. Ndo zvezvimwe zviri kubuda zvichiziviswa pamusoro pemutemo mutsva waiswa nehurumende yenyika yeZimbabwe. Nchiti ndidzo nhau dzatanga tinadzo paHarare Networks. Munoti chii? Kuti mapurisa ekanzuro oita chisimba sechemapurisa emunyika yeZimbabwe kuti vakuti munhu anotyora mutemo wekanzuro anomusunga sezvinongoitwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police. Ndidzo nhau dzatinadzo pano pachannel yenyu yeHarare Networks.